Anonzi fake Senator Sengezo Tshabangu ouya panguva ino achicriticiza vanhu vese vari kuenda against his move, kana kuti GNU yake ari kuita nethe ruling party ZANU PF, yari kuya panguva ino achiextenda term yemutungamiri wenyika ne2 more years. Sara pana mashoko abuda ari official achitaurwa naSengezo Tshabangu pamusoro pemacritics, especially vana Jameson Timba. Panguva ino robva subscribe, like, on the bell icon. Tinoenda pahandle raSengezo Tshabangu, anobuda panguva ino achiposta that press release yamuri kuona yana Jameson Timba nemaresolutions avakaita ekustopa Tshabangu kuti aregere kuextenda term yemutungamiri wenyika, vachiti tichazvimisa, pamwe chete nekustopa vakomana vese opposition vari aligned naJameson Timba kuti ngavasamuatenda mameetings ake. Anobuda nyora achiti, "Anyone who tries to stand on our way will be crushed totally. This year we are going to have our elective congress without fail, and the outcome will stand firm to solidify our collective standing as the main opposition in Zimbabwe politics, and we are for development, not jobs." Mashoko anotokwana Sengezo Tshabangu ari kuti, aiwa, isusu gore rino tichazviita, we are going to make it. Criticize, but ukauya along our way, we are going to crush you. Mashoko ari kuudzwa vana Jameson Timba naSengezo Tshabangu anoziva kuti ane ZANU PF political affiliation. Panguva ino inonyanyatsoonekwa kunzi mukomana uyu support yanayo muZANU PF yakakurisa, and influence yavanayo ingava yekumacourts and the likes, kuratidza kuti vakomana ava, they can do whatsoever they want. Panapa tiona vana Jameson Timba vachiisa effort yekustopa vana Sengezo Tshabangu. Panguva ino this has become a latest vision yatoda kuona kuti zvichapera mushe here, vana Sengezo Tshabangu vachiuya vachiita GNU nemutungamiri wenyika, aiwa, neZANU PF, vachipusha term yemutungamiri wenyika to 2030. Yambotodzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Chitiko chiri kushamisa vanhu panguva ino, and people, they are really shocked, and vanhu vakungotarisa vachiti ameno nhamo zvekwachatirwa. Chisvika kuHarare, takaona vanhu vachiputsirwa dzimba, and people, they've turned their way, vakati hatichasapoti ZANU PF zvekare. Tinoita tinoikurudzira kumarally, tichikurudzira mutungamiri wenyika, but vanhu vanotumwa nemutungamiri wenyika kana kuti vari pasi pemutungamiri wenyika vari kunongwa kunzi they do not like masupporters avo. Tudze mafungiro enyu, wotidii pamusoro pechitiko chimira comment section medu. Tinosubscribe, like, turn on the bell icon.